Good afternoon, everybody. I want to Wese welcome you all to this afternoon's Sabbath presentation. lokuchingamidza mese kupresentation yemasikati esabata It's only rino. one study we're having together today. Tikuita chidzidzo chimwe chete pamwe chete nhasi. For those of you who are joining online at a future time, Kune vachazojoina online panguva iri this is pamberi. at a camp meeting that we're having in France. Tiri kucamp meeting yatiinayo kuno kuFrance. Let's open with a word of prayer. Ngativhurei nemunamato. Holy God, we thank you. Mwari vatsvene We ask tinokutendai. that you would give us a measure of your grace and your strength, Tokumbirawo kuti mutipewo chipimo chesimba renyu and also of your nenyasha graciousness, dzenyu. Uye nekuti tiitirawo so vamwe that as we nyasha. study your word, Kuitira kuti apo tinodzidza shoko renyu. as we reflect upon our own behavior, Patinofunganya nezvemabehaviour the edu, words we speak, mashoko atinotaura, our conduct, our behavior muitire wedu, behaviour yedu, towards one another and towards you, yatinoitirana uye yatinoitira that you might imwe, educate us kuti mugotidzidzisa and that we might be transformed uye kuti by tigoshandurwa the renewing of our minds. nekuchinjwa kwepfungwa dzedu. We ask these things in Jesus' name. Zvinhu zvitokumbira muzita Amen. raJesu. Amen. Last week, Vhiki rapfuura we were in Martinique. taiva kuMartinique. The week before, we were in Guadeloupe. Rapfuura racho taiva I received a kuGuadeloupe. question in Guadeloupe kuGuadeloupe ndakasangana nemubvunzo regarding comments that I've made pertaining to food and diet. maererano nemakomenzi andakaita aiva nechekuita nezvekudya. So I didn't get a chance to answer that question in Guadeloupe, kuGuadeloupe handina kuwana but chance I tried to begin yekuanza to mubvunzo address the iwoyo. subject last week. Asi vhiki rapfuura ndakazama kutanga kuda kutaura nenyaya yacho. I chose not to just answer the question simply and directly, Ndakasarudza kusapindura mubvunzo wacho zvingori simple zviri direct, because I feel that it deserves, that it demands some deeper thought. nekuti ndinonzwa kuti unodhizevha kana kuti unotoda pfungwa dzimwe dzakadzama. So I don't know how many people here have watched the presentation from last week, Saka handiziti vangani pano vakaona presentation iyoyo yevhiki because it's not rapfuura been uploaded yet. nekuti haisati yauploadwa. Yeah, it was international, wasn't it? Yes. So it was an international Zoom, but you may or may not have watched it. Yaiva Zoom iri international, but pamwe munogona makaiona, pamwe munogona kunge musina. How many people have watched that study? Vangani vakaona chidzidzo ichocho? Okay. So we have about 25 people, and I think only 2 people have watched it. Tina vanhu vanokwana kuita 25 pano, asi maybe vanhu 2 ndo vakangoiona. Okay. So some people have watched it, some people were asleep. Vamwe vanhu vakaiona, vamwe vanga vakarara. So I want to just do a quick review Vangoita dzokororo of what we looked at inokasira last week. yezvatakatarisa vhiki rapfuura. We are looking at Hebrews chapter 8, Tiri kutarisa vaHebheru chapter 8, but we began our study
asi takatanga chidzidzo chedu by looking at First Selected Messages, page 344, paragraph 1. nekutarisa selected messages yekutanga This 344 passage paragraph begins 1. one paragraph before, Passage inotanga paragraph riri mumashure macho, and the subject title is Repentance and Pardon. musoro wenyaya unenge uchiti repentance and pardon. So I'll read the passage for us. Ndichaverenga passage. Do you have it, Elisa? Sure. Christ, our mediator, and the Holy Spirit are constantly interceding in man's behalf. But the Spirit pleads not for us, as does Christ, who presents his blood shed from the foundation of the world. The Spirit works upon our hearts, drawing our prayers and penitence, praise and thanksgiving. The gratitude which flows from our lips is the result of the Spirit striking the chords of the soul in holy memories, awaking the music of the heart. So in last week's study, we tried to break down this passage and understand it. Muchidzidzo chevhiki rapfuura takazama kuda kubreaka down ndima iyi kuti tiinzwisise. And the board work that you can see Zvamunoona paboard izvi is the group's understanding of what this passage was saying. ndokunzwisisa kwakaitwa negroup iri kwavakaona kuti passage iri kuti kudii. It really should not be surprising what this passage tells us. It shouldn't be new to any of us. Hazvifaniri kutishamisa kuti passage iri kutiudza kuti kudii. Hazvifaniri kunge zviri Speaks about zvichakwatiri. intercession. Inotaura We nezveintercession. discussed what that is. Hopefully you're all familiar with the term. Takataura kuti chii ichocho, ndoimba kuti mese munoziva kutaura ikoko. And of the three persons of the Godhead, two of them do intercession. Pavatatu veumwari, vaviri vavo ndo vanoita intercession. Christ, the Holy Spirit. Kristu namweya mutsvene. But the intercession of each person is different. Asi intercession yeumwe neumwe And this yakasiyana. passage discusses the differences between the two types of intercession that Christ and the Holy Spirit does. Passage inodiscussa mhando mbiri dzeintercession idzo Kristu namweya mutsvene vanoita. So we ask the question, to whom are they interceding? Saka takafunza mubvunzo kuti vari kuinterceda It's clearly on kunani. our behalf, but who are they interceding to? Vari kuinterceda vachiitira isu, asi vari And most people, in kuinterceda fact kunani. almost everybody, said it was to God. Vanhu vakawanda kana asitori munhu wese vakati vanenge vachiinterceda kuna And we Mwari. use the word God Takashandisa vara to rekuti speak about the Mwari third person of the Godhead. kuti titaure nezve wechitatu wegodhead. In your Bible, that person is almost always called the Father. Mumabhaibheri enyu kazhinji uyu anowanzodaidzwa achinzi Because in the Old Mwari Testament, Baba. the three persons of the Godhead are not that easy to discern or to compartmentalize. Nekuti mutestamende yekare vatatu vemugodhead ava hazvisi nyore kuti unyatsokuona We kuti get upinde upi. clarity in the New Testament. Tinotozonyatsokujekeserwa kutestamende itsva. And because of Jesus, his humanity and his role amongst us, Nekuda kweumunhu hwaJesu nebasa rake raakaita pakati he pedu, refers to this third person who is God, wetatu uyu anomudaidza iye ari Mwari, both as his Father and our Father. anomudaidza achiti ndimi baba vangu uye ndibaba venyu. And it should not come as a surprise to you Izvi hazvifaniri kuuya that when zvichikushamisai speaking about the Holy Spirit, kuti panotaurwa nezvemweya Christ mutsvene often refers to it as
having no personhood, Kristu anowanzo kutaura kuti mweya mutsvene hauna umunhu, and sometimes as being the possessor or owner of that spirit. dzimwe nguva anodaidza sekuti ndiye muridzi wemweya ivoyo. So terms such as the following are used: Saka mavara anoita seanotevera ndo my spirit, anoshandiswa: mweya my wangu, Father's spirit. mweya wababa So I think vangu. you're all familiar with those concepts and ideas. Ndinofunga kuti pfungwa dzese idzi And that's why munodziziva. many Christians, Ndo mhaka makristu even some akawanda, Adventists, kunyange mamwe don't masabata, believe in, depending on what term you want to use, a triune God or a three persons of the Godhead. zvichibva nokuda kushandisa vara ripi, mwari vari utatu mumwe, kana kuti vanhu vatatu muna mwari vari mwari. They see that the Holy Spirit is the spirit of either both or one of the two gods. Vanoona kunge mweya mutsvene mweya weeither vari vaviri kana kuti we1 wavo. And in Adventist circles, Masecos people will use Ellen White's emaadventist, writings to try to defend that position. vanhu vanochizoshandisa zvinyorwa zvaEllen White kuzama kuda kudhifenda And there position are iyoyo. conspiracy theories that run through Adventism on this subject. Panyaya iyoyi panotoriwo nemaconspiracy theory But if you anobata go subject to iyoyi. places such as the Ellen White estate, Asi ukaenda kunzvimbo dzakaita kunge estate yeveEllen White, they produce good material vanoprodusa material yakanaka that answers these concerns that Adventists have. inopindura mibvunzo iyo masabata vanenge And vainayo. they defend, I believe, well, Ndotenda kuti vanodhifenda there is a zvakanaka threefold personhood in the Godhead. kuti kune vatatu And muna that's Mwari. what all the leading teachers in this movement that I'm aware of believe too. Ndo zvinodzidziswa nevese maleading teachers vandoziva movement muno. That's why we don't discuss the subject that often. It seems to be a settled issue. Ndosaka nyaya yacho tisingaitauri kazhinji kazhinji, inoita kunge nyaya vanhu yavakatonzwisisa kare. So there are two persons of the Godhead who intercede for us, and their intercession is different. Pane vaviri mugodhead vanointerceda vachiitira isusu. Intercession the yavo difference is. yakasiyana. Vanokuudza kuti musiyano wacho ndeupi. Jesus intercedes based upon the sacrifice that he made. Jesu anointerceda maererano nesacrifice It yaakaita. mentions specifically Jesus' spilt blood, Zvinotaura zviri specific ropa raJesu which would rakadeuka. mean Jesus' death. Zvoreva izvo kuti This rufu passage rwaJesu. does not focus on Jesus' life. Passage haifokasi paupenyu hwaJesu. And I'm not sure, I'm going to ask a question, but I'll ask it in a minute. Ndichafunza mubvunzo asi ndichaubvunza manje manje. Why does it not speak about Christ's life? Sei pasingataurwi nezveupenyu hwaKristu? Why is the intercession that Jesus does Sei intercession iyo Jesu anoita only about his death? ichingotaura koga Not his nepamusoro life. perufu rwake, kwete We didn't upenyu hwake. discuss that last week, Izvi yatinozvitaura vhiki so I'd rapfuura. like to hear your thoughts on the reason. Zvanoda kunzwa pfungwa dzamunadzo pamhaka yacho. When speaking about Christ's death, Patinenge tichitaura nezverufu rwaKristu, the passage, as is done in the Bible, passage muitirwo wayakaitwa mubhaibheri mixes many thoughts and ideas together. inosanganisa pfungwa dzakasiyana-siyana pamwe So chete. instead of marking the death of Christ at the crucifixion, Saka pachinhambo chekumaka rufu rwaKristu pamuchinjikwa, it marks the death of Christ at the foundation of the world. inomaka rufu rwaKristu pamavambo I'm not sure enyika. what you all think that means, Handisi kuti mese munofunga but kuti last week zvinoreve we came to izvozvo. the conclusion Asi vhiki rapfuura takasvika that the foundation paconclusion of the world refers to a time period in heaven
kuti mavambo enyika anoreva nguva uko kwaiva kudenga. before the fall, Vanhu before the vasati creation vadonha, of humanity, munhu asati atogadzirwa, that Christ died before all of those things happened. kuti Kristu akafa zvinhu zvese izvozvo And zvisati therefore, zvaitika. it's Naizvozvo referring to a time period when the decision to create us occurred. inenge ichirifeya kunguva iyo sarudzo yekuti tigadzirwe isusu yakaitika. So we're not going to discuss that. I don't know if you all agree with that concept. Hatisi kuzotaura nezvazvo, handisi kuti tese tinotenderana nekoncepti iyoyo here. Then we looked at the intercession of the Holy Spirit Takazotarisawo kupindira kunoita mweya and what the mutsvene. Holy Spirit's intercession is, Intercession iyoyi yemweya that it mutsvene draws out things from us. ndeyekuti inokwezva zvinhu And kubva matiri. the drawing out of things from us Kukwezva zvinhu kubva matiri uku comes from our heart. kunobva mumwoyo It yedu. goes from our hearts to our lips. That's how the passage speaks. Zvinobva kumwoyo wedu zvouya kumuromo wedu. And you can Ndokutaura see the kunoita little graphic passage. that we have there on the right hand side. Munoona zvandakataura Somebody panapa reminded right. me Mumwe munhu akandirangaridza after the presentation presentation iyi that yapfuura this model of what the Holy Spirit is doing kuti model iyi yezviri kuitwa nemweya is mutsvene very similar to a study that we did back in 2017, yakafanana nechidzidzo chatakaita kare muna where we had a very 2017 similar graphic. pataiva nezvakanga zvakanyorwa zvakada I don't kufanana. know if people's memories stretch that far back. Handisi kuti ndangariro dzevanhu dzinodzokera kumashure ikoko So, kwese here. What the work of the Holy Spirit is doing, Saka basa remweya we've mutsvene got a picture zvarinenge of a guitar richiita. here, Tine picture regitare pano. and that guitar is the heart. Gitare That's iri why it's in a mwoyo heart shape. ndosaka rine And what the shepi Holy Spirit is yemwoyo. going to do, Mweya mutsvene zvauchaita it's going to play music, icharidza mumhanzi, and that music is both your heart and comes from your heart. mumhanzi uyu mwoyo wako uye unobva mumwoyo wako. The complexity is based upon the parable and the imagery. Kupetana kwacho kuri maererano neparable iyi It neimagery uses iyi. the word soul Inoshandisa vara rekuti soul when it talks about this instrument. painotaura At the bottom of your nezveinstrument screen, iyi. Pazasi It says pescreen nenyu chords of the soul, panoti as per the macodes passage, esoul yenyu and sezvakanyorwa mupaseji. we agreed Takatenderana that meant music that comes from the heart. kuti zvaireva mumhanzi unobva pamwoyo. So in this passage, soul is heart. Saka mupaseji iyi soul It's iri not the kureva same mwoyo. definition of soul that you find in the book of Genesis at creation. Haiziriyo definition yesoul yaunowana mubhuku raGenesis pakusikwa kwenyika. And what your heart will do, Mwoyo wako the zvaunozoita, songs that come from your heart, nziyo dzinobva mumwoyo that mako, come from your mouth, dzinobva pamuromo wako. it mentioned 4 things: Yakataura zvinhu zvina: prayer, penitence, kunamata, woita praise, penitence, and worumbidza, thanks. There were wotenda. the 4 things that were mentioned. Ndo zvinhu zvina zvakataurwa imomo. That's what the Holy Spirit does for us. Ndo zvatinoitirwa nemweya mutsvene. So, before we move on, Saka tisati taenderera mberi, the question that I asked a moment ago, mubvunzo wandabvunza chinguva why chapfuura. does the intercession that Christ is going to do Nemhaka only about intercession his ichaitwa death naKristu and iyi. not his Nemhaka life? intercession ichaitwa naKristu sei ingori yerufu rwake kwete yeupenyu hwake? That's the question. Ndiwo mubvunzo wacho. Put your hands up. Simudzai henyu maoko enyu. If you don't understand the question, let me know. Kana musinganzwisisi mubvunzo wacho, ndiudzei. Or if it's too complicated, then I guess
kana ukanyanya I'll let kuita you know what my complicated, thoughts are. then pamwe ndokuudzai kuti pfungwa dzangu Repeat the question. Handisi There are two tokuudzai beings, mubvunzo. two gods. Pane vanhu vaviri, They vana mwari both are vaviri, going to intercede. vese vari two We're not going to deal with who they're interceding to. vachambomira kuti Their intercession is different. kuintersida kunani. Intercession yavo yakasiyana. The Holy Spirit's intercession Intercession yemweya is mutsvene to make your heart say ndeyekuti things. kuita mwoyo wako kuti utaure zvinhu. Those things that your heart says come out from your mouth. Zvinhu zvine mumwoyo But mako zvichibva Christ's mumuromo intercession mako. Asi intercession is about yaKristu his death. ndeye My question rufu is, rwake. Mubvunzo wangu ndewekuti why is Christ's intercession have nothing to do with his life? nemhaka yei intercession yaKristu isinei nechekuita When we all neupenyu know hwake. That Patinoziva Christ's tese life apo kuti is upenyu either hwaKristu more important or as important as his death. either hwakakosha kudarika kana kuti hwakangokosha serufu And I'll stop rwake. there. Ndandamira ipapo. Did that question, did the explanation help? Okay, Tsanangudzo iyo yabetsera so here. someone can answer now. Saka pane anogona kupindura hake. In my understanding, Je pense que Ukunzwisisa kwangu faire plus à sa mort parce que c'est à sa mort que le sacrifice suprême a été illustré. C'est par sa mort que le sacrifice suprême pour nos péchés a été illustré. it's because... Ah, mais tu sais parler anglais, vas-y. Tiens. No, I already said it. I said, to me, to my understanding, I believe that it is mostly referred to his death because it is at his death that the supreme sacrifice has been made, is illustrated. Christ's death is rufu illustrating the sacrifice he made for us, ndiro for the runotaura humankind. kuti runoratidza sacrifice yakaitiitira isusu sevanhu. Then sacrifice ndopairi parufu. So, Le sacrifice de Christ. so tell me if I understand what you're saying, if I understand you correctly. Ndudze kana ndiri kunzwisisa zvakanaka. Jesus' death Rufu rwaKristu is more significant than Jesus' life. ruri more significant That's why it focuses on that. upenyu hwake. Ndosaka zvichizofokasa parufu rwake here. No, it's not more important, Kwete, but it is, kukosha. how can I express it? As I said earlier, it is illustrating much better to the humankind understanding the sacrifice he made for us. Asi sezvandataura zviri kuratidza zviri nani sacrifice yakaitwa ichiitirwa vanhu yakaitwa naKristu zviri I'll nani. rephrase what I said. Ndichataura The patsva sacrifice of the death sacrifice was more yerufu significant than the sacrifice of the life. inga yakanyanya kukosha than sacrifice yeupenyu. I would not say it was more important, but I believe that that's... You said that it was. Answer ndingati kuti iri important asi ndoti No, I said asi it is ndotawataura. illustrating. Does that mean more important? Ndati iri kuratidza zvoreva here You kuti used the word yakakosha kupfuura. significant. Washandisa vara Which rekuti means important. significant zvoreva Ah, kuti okay. yakakosha. I'm not a Alright. native English. Chirungu hachisi changu. That excuse will not help. Asi excuse iyo haizotibatsiri. Okay, then maybe I misunderstood then. Saka pamwe handina kunzwisisa. Tell me again, why the death, not the life? Chindiudza zvakare nemhaka yei rufu kwete upenyu. Why the death and not the life? Probably because death is so frightening and mysterious to the humankind Pamwe nekuti rufu runotyisa uye ruri that it is mysterious kuvanhu.
I mean, it is understood as being the ultimate sacrifice. zvekuti rinonzwisisiwa sekunge So ndiro we'll go from significant to sacrifice ultimate, iri ultimate. Saka tabva and in kusignificant English, toenda ultimate means kuultimate. greatest, Kuchirungu ultimate zvinoreva ihombe as it is in hombe yacho. French. But as I told you earlier, I'm not a native English. Huh? So now, zvandakuudzai handisi What's native ultimate in English. French? Mufrench ultimate zvinorevei? I'm not a native French either. Handisi native French zvakare. What's ultimate in your language? Muchirudzi chako ultimate zvinorevei? Greatest? Yes, that's true. In my language also, it means yes. So the death was the ultimate sacrifice or the greatest sacrifice? Saka rufu ndo rwaiva ultimate sacrifice kana kuti sacrifice ikuru kwacho. The greatest sacrifice. Hanzi greatest Compared to the sacrifice. life? Tichikompea neupenyu. Maybe. Thank you. Hanzi pamwe. I think Sophie had her hand up first. Sophie ndiye atanga kusumudza ruoko. Thank you, Sarah. Waita basa Sarah. So, I think that he had to die. I think he had to die Aifana kufa. because it's the demand of the law Nekuti ndizvo zvinosungirwa nemutemo. regarding Genesis 2:15, I think. Maererano naGenesis 2:15 kana 3:15? Because when Eve and Adam sinned, they have to die. nekuda kuti Eve naAdam pavakatadza vaifana kufa. When Eve and Adam sinned, they had to die. Eve naAdam pavakatadza And vaifana kufa. I understand that the blood has to be shed, Ndonzwisisa kuti ropa and raifana Christ did it kudeurwa. at the place of Adam and Eve. Kristu akazviita pachinzvimbo chaAdam His naEve. life only cannot redeem them. Upenyu hwake chete haugoni kuvadzikinura. Just for everyone, because I'm a little quiet. I think it's verse 17, but that's not a problem. Munhu wese Why not anogona say kutarisa isi verse His life and 17. death Saka sei in the tisingati passage? ilife Why nedeath just death? passage? Sei rufu chete? Why not even mention Christ's life? Sei zvisingatombotauri even upenyu hwaKristu? I don't really know, but I know that for me, it's like his life is included, because he has a good life, he can die. Nemhaka yekuti aiva neupenyu hwakanaka Because if anogona he had kufa. sinned, he cannot die for us. Nekuda kwekuti aiva nechi. It's like she Kana did aine not mention chitema it agoni because kutifira. the ultimate point. What was that? I said maybe I heard the she first bit, the last bit, because the ultimate point, the ultimate point. Pamwe pfungwa yekuti ultimate iya the death. yerufu. So you almost said that the life was included in the death, but you stopped yourself. Wapotsa wati upenyu hwakanga hwakasanganisirwa murufu asi wazozvimisa. I said because he had a good life, he can die for us. Nekuda kwekuti aiva neupenyu hwakanaka aikwanisa kuti There is a link for me. There is a link between his life and his. Oui, pardon, excuse-moi. For me, there is a link between his life and his death. kwandiri pane kubatana pakati But only upenyu hwake his neurufu death hwake. can purchase or redeem us. Asi rufu rwake chete ndo runogona kutibetsera. Joanna?
Johanna. Alors, je ne sais pas si je vais répondre à côté de la plaque, mais I don't know if I will give the right answers. I don't know if I will give the right answer. We'll find Handisi out. kuti ndichapa Yeah, on va voir ça. ndichapa I'll let you know. chaiyo here. mais sa That's vie just to find a out. été une vie de prière. En fait, So toute sa he- vie, All his life was a prayer life. en nous montrant des Upenyu exemples hwake hwese hwaiva d'une vie de hwemunamata. prière. He showed us a prayer life examples. Et sa mort avait à nous enseigner, Prayer life. sa mort avait à nous enseigner quelque chose de bien particulier que l'homme peut-être ne saisit pas encore. So his life was to teach us something very specific that human being cannot grasp now. Parce qu'en fait, cette mort a été décidée avant la fondation du monde. Because his death was decided before the foundation of the world. One second. You said his life, something that we can't grasp yet. Yeah, you cannot understand. pane zveupenyu hwake zvimwe zvatisatagona kunzwisisa izvezvi here. Sa mort, So we can't Dans sa understand his mort. life. Saka upenyu hwake Sorry? hatisagona I thought you kuinzwisisa said here. life we can't understand. Ndafunga kunge alors je Carry me on. suis trompée de terme. Ok. Donc c'est sa mort en fait nous enseigne quelque chose peut-être qu'on n'arrive pas encore à saisir. So his death show us something that we cannot understand yet. Dans la mort de comment on peut dire ça? La mort de soi pour l'autre. Je sais pas comment on peut dire ça. So you know when you renounce, when you die to yourself for somebody else, you know. saka unoziva paunofa You- upache zvako Yeah, you kana get kuti the uchifira idea. mumwe munhu. Parce que c'est ce qu'il a fait. Because this is what he did. Donc c'est peut-être pour Nekuti ça zvinhu que ndizvo zvaakaita. ça non, je m'arrête là. Si je dois dire quelque chose d'autre, après. So I prefer stop there. If I have to add something else, it will be later. If you just summarize what you just said, ndoprefera kumira ipapo the kanisowedzera question is, kumberi ndombira usamaraisi zvawabva why the kutaura death, not the life? mubvunzo wacho ndewekuti nemhaka yerufu And your response nemhaka is, yeusiri upenyu. Parce que Response cette yako mort ndeyekuti a quelque chose probablement à nous enseigner sur, parce que sa mort doit nous enseigner quelque chose qu'on n'arrive pas encore à saisir sur la mort de nous, de soi, de nous-mêmes. Je sais pas comment on peut dire ça. Because Christ's death should teach us something about ourselves, how to die to ourselves, something that we don't understand yet. okay? Because his life shows everything. nekuti upenyu But hwake his hunoratidza life, we have zvese. we have some struggle to Asi understand upenyu it. hwake tine mastruggles ekuti So we tiunzwisise. don't understand the life or the death. The death, You said the life we don't understand either. no. Saka hatinzwisisi upenyu hwake here kana Oh, we kuti- understand the We life. understand the life, but the death, not yet, not fully. asi rufu hatisati Thank tazinzwisisa you. zvise here waitako Manuela left, didn't she? manuela At the front, abuda Manuela, she left. Oh, Yvette, sorry. Yvette left. Okay, okay ivet ndiabuda sure. La Bible dit, le salaire du péché, c'est la mort. The Bible said that comment on dit ça en anglais? Wage of sin is death. Il fallait que Taura kuti Jésus meure pour nous, chivi pour nous chinoita- racheter. mubayiro So wechivi. Jesus should die for us to redeem us. Saka jesu anofanira Mais sa kutifira vie, kuti atidzikire. nous fallait aussi une vie parfaite d'obéissance. But his life should be a perfect reflection of obedience.
Ce que n'a pas fait Adam et Saka Ève. upenyu Jésus hwake l'a fait hunofanira pour kunge nous. perfect. What Adam and Perfection Eve didn't do, Jesus did it for us. Et comme il devait mourir, Zvisina Adam et kuitwa Ève, naAdamu naEve Jésus est Jesu mort akatiitira. pour eux, pour nous And, aussi. Voilà. and as Adam and Eve must died, Jesus come and died for us, for them and also for us. Donc la vie Zvakaita parfaite dzaAdamu d'obéissance de naEve, Jésus Jesu est importante. akatifira isu So the sesu perfect naEve. life of obedience of Christ is Perfect important, life ainsi que sa mort. obedience ya but Kristu also his death. Il a yakakosha. accompli toute la loi. Zvakare rufu He accomplished all the life, all the law. akamplisha You had mutemo your hand wacho up, wese. Shemaine? Shemeni No, ruoko no, rwako yes, rwakasimuka because here. it's what Sophie and Rosemary said. This is what I wanted to say. Zvataurwa naSophia naRosemary ndo zvandachida kutaura. So your question was why why is life and not his dead? Saka mubvunzo wenyu wanga uri kuti nemhaka yei upenyu hwake Why is kwete dead and rufu not rwake. death and not his life? Nemhaka yei rufu rwake noti upenyu hwake. C'est parce que la Bible dit on s'arrête sur le mot, le salaire du péché, c'est la mort. Because the Bible said Le salaire the du péché, c'est la mort. Et wage of sin is Nekuti Bible death. comme rinoti Jésus est mubayiro mort pour nous, And as Jesus died for us, donc Jésus on s'arrête plus akatifira. sur le salaire du péché, c'est la mort. so that's why we stay on this Bible verse. If you sin, you die. Verses aya. Who's next? Had your hand up? Après, je ne sais pas si j'ai très bien compris la question, I don't know if I understand well the question. mais en fait, moi, ce que j'ai compris à travers la question, c'est Ndisina kunzwisisa Tell me mubvunzo. what you think the question is. Ndiudze kuti unofunga kuti mubvunzo wacho ndeuti kudii. alors moi j'ai compris que pourquoi sa mort est mentionnée, c'est ça, il passe sa vie, ou bien pourquoi sa mort est plus importante que sa vie. So what I understood is why his death is mentioned in the passage, but not his life. Why his death is more important than his life. I never said more important. The second bit I never said. Inini zvawataura zvechitu izvi zvekuti more I just important asked the first handambozvitaura. bit. Ndangovhunza zvekutanga Pourquoi on chete. mentionne sa mort et pas sa vie, c'est ça? So why we mention his death, but not his life? That's my question. Saka sei C'est ça, tautaura en fait. kuti rufu rwake Oui. Yes. upenyu hwake. Ok. Ndo mubvunzo wangu. Pourquoi on mentionne sa mort et pas sa vie? Tout simplement parce que la mission première de Christ en venant sur terre, c'était effectivement de mourir pour l'humanité. Because the first mission of Christ was to die for humanity. Nekuti Parce qu'à mission travers yekutanga sa mort, yaKristu nous avons la yakufira vie. kufira vanhu. Because through his death we have life. All your answers are okay, Rufu rwake ndiro kwete upenyu hwake. but I think Mhinduro what dzenyu we're dzese missing dziri correct, asi ndofunga kuti zvatiri kutadza is kuita what I've tried to lead you. I've tried to lead you down a thought pattern, ndazama kutungamirirai and we kupateni seem to kufunga have nayo. missed that point. Munoita kunge marasikirwa So nepoindi iyoyo. when we approach a passage, Saka patino approacha passage it's too easy to say we have to use methodology zviri too easy kuti tingoti tofana kushandisa methodology because we all know that. We nekuti have to mese try and approach munozviziva. something in an academically rigorous way. Tofana kuzama kuapproacha chinhu nenzira iri academic And what most people are doing is Zvavari taking kuita. their existing ideas of restoration or salvation kutora pfungwa dzavanoziva nechekare dzerestoration kana salvation remembering Bible passages that they've read before vachirangarira mapassages emubhaibheri avakamboverenga and nechekare applying them to the question. vomaaplaya kumubvunzo. And you're not supposed to do that. Hatifanirwi kudaro. And you know you're not supposed to do that. Ndotoziva kuti hatifanirwi kudaro.
you're supposed to look at the passage tofanirwa kutarisa passage impassionately. zvisina passion mukati, Without passion, that zvisina means passion without mukati, prejudice, zvoreva kuti tisina in maprejudice an atiinawo, academic way, totarisana nenzira iri which means you academic, don't bring your existing understanding of the plan of salvation into this. zvoreva kuti hauunzi kunzwisisa kwako kwauinako nechekare kuplan of salvation Because if you mazviri do, izvi, nekuti you ukadaro end up either, in English they'll call it short-changing yourself, which means you'll miss the mark, medzisiro, muchirungu vanoti unozvishort change, kana or you'll kuti come to a wrong unorasikirwa answer or a wrong pane nyaya, conclusion. kana kuti unosvika paconclusion iri wrong. And rather than expanding your understanding, you'll narrow it. Then pachinambo chokuti uwedzere ruzivo rwako, unobva watozviita kuti uve neruzivo It doesn't rushoma. just apply to this passage. Hazvingoapply papassage iyi chete. When we speak about methodology, Patinotaura nezvemethodology, it's about applying what the rules that you know, inyaya yekuaplya mitemo yaunotoziva, the rules of Bible study, mitemo yekustarta to kwebhaibheri any and every subject. kumasubject api neapi So what zvawo, you can't do zvausingagoni kuita is say, oh, the wages of sin is death, and that's the reason. kuti mhaka ndeyekuti mubayiro werufu Or wechivi I rufu, think saka death ndo is mhaka more yacho, important than life. kana kuti ndinongofunga kuti rufu rwakakosha kupfuura upenyu, Because you see none of those answers in the passage. nekuti mupassage umu hauna ansa dzakadaro dzaunoona. And I would never ask you a question outside of the passage. handimbofi ndakakubvunza mubvunzo usiri mupassage, And you should never ask yourself, if you're doing a study by yourself, a question outside of the passage either. paunenge uchiita chidzidzo wega haufaniri kuzvibvunzawo zvakare mubvunzo usiri mupassage, Because if you expect that you're supposed to have pre-knowledge, nekuti kana uchitarisa kuti unofanira kunge uine ruzivo nechekare, the passage becomes redundant. passage yacho inobva yava You don't need the redundant. passage because you already know the answer. hauzonidi passage nekuti mhinduro unochitoiziva nechekare. If you don't understand what I've just said, kana just put your hand usinganzwisisi up zvandabva kutaura, simudza ruoko rwako before we explain the answer. tisati tapindura mhinduro. Okay, so everybody understood what I just said. Saka munhu wese anonzwisisa zvandabva kutaura. So this is not a theological question Saka iyi haisi mubvunzo wetheology, about how much theology you know, wekuti itheology yakawanda sei yaunoziva about the plan of salvation. maererano neplan of salvation. It's seeing the evidence that we have in a passage, Kuona umboo hwatiinawo mupassage, believing that it's true, tichitenda kuti ndehwazvokwadi, believing that what we've said so far is correct. tichitenda kuti zvatataura sofa zviri correct. We'll say linguistically, academically correct. Toti mulanguage nemaacademics kuti zvinenge zviri correct. If that's true, Kana zviri as zvochokwadi we've reviewed it, sekudzokorodza kwatazviita, so you then would be comfortable that what we have come to so far you agree with, then mune macomfortable kuti patasvika sofa munotenderana nazvo. then this becomes a problem. We can either call it of methodology or logic. Then inobva yava problem either yemethodology kana kuti yelogic. But all the answers that we've got Asi mhinduro dzese are dzatawana answers based upon theology. dzadziri maansa ari maererano You netheology. need to see the difference Mofanira kuona misiyano yacho, because it affects how you approach things. nekuti zvinoaffecta kuti approach yako When yezvinhu you bring ndeipi. preconceived ideas Paunounza into your investigation. pfungwa dzaunenge uchitoziva nechekare Preconceived ideas. muongororo yako. Is the same word as, the Mapreconceived same idea ideas as, ingori pfungwa yakafanana nechii, which word? nevara ripi, Bias. rebias. Good. So, I want to suggest, Saka ndoda kusuggest, I thought Joanna was going to give the answer, ndafunga kuti Joanna anga achizotipa which is why I said mhinduro, carry on. ndosaka ndatenderera She mberi. said, Iye ati, oh, so the question is, mubvunzo ndewekuti why not, this is the symbol for Jesus, nemhaka yei, iye handiti ndiyo simbo why yajesu, not, we won't say Jesus, we'll say the Christ, hatichati jesu taakuti kristu.
the Messiah, anova muponesi. why not Christ's life? Nemhaka yei tisiri kuti upenyu hwaKristu? That's the question. Ndomubvunzo. And the answer, Mhinduro, I don't know if you remember what Joanna said or if she remembers. handisi kuti mucharangarira zvataura naJohana here kana kuti iye anorangarira. If you don't remember, then she gave lots of answers. You got answered the right one. That's what if you don't Apa remember, mhinduro I'll give you what I dzakawanda. remember. She Ndoda kuti said mupinduro iyo chaichai kana musingarangariri she gave 25% of the answer. apa 25% You're yemhinduro. all good at maths. Saka mese munoziva maths. So if I write the 25% that she gave, Ndikanyora 25% then you yaatipa, can give the 75% that she didn't. then munotipa 75% yaasina kutipa. Are we okay? Zvakanaka here? And remember, Rangarirai, there's no tricks. hapana matrix. All the answers are where. Mhinduro dzese dziri pai. Not even in the passage now. Apa asitombori They're already on mupassage. the board. Atoripo paboard. The answers are already on the board because we've already done the work. Mhinduro dzacho dzitori paboard nechekare nekuti basa racho tatoriita. All good? Okay? She said Ati Christ's life, upenyu hwaKristu, I'll paraphrase, he ndichaparaphrase. said something like Christ's life was a life of Ati upenyu hwaKristu hwaiva upenyu prayer. hwemunamato. And that's what percentage? Ndiyo percent ipi? So now you can fill in the 75%. Zvino wagona kuzadzikisa It's on the board. 75% nekuti iripo paboard. Christ's life was a life of prayer, Upenyu hwaKristu hwaiva upenyu hwemunamato, penitence, penitence, praise, rumbidzo thanksgiving. nekutenda. Yes? We know Christ's life was a life of penitence. Tinoziva upenyu hwaKristu hwaiva upenyu hwepenitence. Now you might say Iwo unogona kuti Christ never sinned, so he didn't have to do any penitence. Kristu hanambobvira atadza saka haana penitence yaifana But you'd kuita. be wrong. Asi neuri wrong. Not wrong that Christ sinned. Kwete wrong kuti Kristu akatadza. You'd be wrong because of your limited understanding of penitence. Une uri wrong nekunzwisisa kwako kuri So I'll limited just tackle that kupenitence. quickly. Saka izvi ndichangozvibata nekukasira. Penitence Penitence is just another form of repentance. ingori imwe mhando yekutendeuka. And we should all know, Tese tinofanira kunge as tichiziva adults, sevanhu and vakuru. I use the term adults Ndashandisa vara rekuti vanhu vakuru as Paul used it, sekushandiswa kwarakaitwa naPauro. because he said, Nekuti iye anoti, when I was a pandaiva child, mwana I mudiki used to think childishly. ndaifunga nenzira When I dzeuwanana. became an adult, Pandakazova munhu mukuru, my understanding matured. kunzwisisa kwangu kwakakurawo. And where our understanding or our methodology has now matured. Kunzwisisa kwedu kana kuti methodology yedu yakura. When do you repent? Unotendeuka rini? Before the act of sin or after the act of sin? Usati watadza here kana kuti watotadza? Put your hands up if it's before. Sumudzai ruoko rwenyu kana kuti Put your uchitendeuka hands up usati if it's watadza. after. Chisumudzai maoko kana uchitendeuka So- after. I'll give you another go. Ndokupai imwe mukana. Put your hands up if it's before. Sumudzai maoko kana iri before. So everybody failed Saka munhu wese akundikana. because you're supposed to repent before you sin, not afterwards. Nekuti unofanira kutendeuka before That's watadza not kwete me after. just telling you. Handisiri ndega ndiri kukuudza. The biblical definition of repentance. Idefinition yemubhaibheri Because yekutendeuka. what's the opposite of sin? Noda kuti opposite yechitema What do you call chii? Tinozvidaidza tichiti chii? Like, instead of not sin. Pachinhambo chekuti not sin. Obedience. Kuteerera. So, repentance, Saka repentance, dictionary definition, definition yemudictionary, means to turn away from sin. zvinoreva kutiza kubva agree with that? pachitema. Tinotenderana That's the nazvo here. definition of repentance. Ndiyo definition yerepentance. So, you're a Christian Saka uri mukristu obeying, uchiteerera. and if you're obeying, Kana uri kuteerera, are you sinning? uri kutadza here? No. Kwete. So now you've sinned, Saka tomboti watadza, and afterwards
Mashure mazvo you need to turn away from sin. wakufana kutendeuka kubva kuchitema. Repentance. Ndo repentance. Tell me how you sinned Ndudze kuti watadza sei as a Christian. semukristu. Because you wasn't doing what? Nekuti chii chaunga usiri kuita. Obeying. Unga usiri kuteerera. You stopped obeying. Wamira kuteerera. Yeah. So if you stopped obeying, Ukamira kuteerera. where did you turn? Watendeuka papi. To sin. Watendeukira You kuchitema. didn't turn away from sin. Hauna kutendeuka kubva kuchitema. So in order to live a life without sin, Saka kuti urarame upenyu usina you need to chitema, constantly turn away from it unofana kuramba uchingotendeuka kubva paachiri before you do it. usati wazviita. So I'll just do a little graphic of that. Ndichangodhiwa graphic razvo ipapo. This is you, Apa ndiwe apa. and this is the table filled with all good food. Iyi itebho yakazadzwa nechikafu We call chakanaka. that lust. Tozvidaidza chiti last. And here, Apa there's a Bible. panenge paine bhaibheri. So to repent, Saka kutendeuka you look in this direction unotarisa nedirection iyo. and you turn your back from lust. Ofuratira last. You don't look at it, Hauitarisi. and you head in this direction. Ubva wananga nedirection iri kubhaibheri. That's turning away from sin. Ndiko kufuratira Which is the chitema. definition of repentance. Inova definition And you're supposed yetendeuka. to continually approach the Bible or God, Unofana kuramba uchingoaproacha bhaibheri kana Mwari zviri which continue. means you're repenting before you sin. Zvoreva kuti unotendeuka usati watadza. You may need to think about that more Unofana kufunga nezvazvo zvakati if nyanyei. that caught you by surprise. Kana izvi So zvakusurprise. Jesus lives a life of repentance or penitence Saka Jesu anorarama upenyu hwekutendeuka and praise and thanksgiving. nerumbidzo nekutenda. So now we'll ask the question again. Tovhunza mubvunzo wacho zvakare. Christ's intercession is based upon his death Kuintasida kwaKristu kuri maererano nerufu and not rwake his life, kwete upenyu hwake. because what's the intercession of the Holy Spirit? Nekuda kuti intercession yamweya mutsvene ndeipi? Christ's life. Upenyu hwaKristu. The Holy Spirit's intercession is how to live like Christ lived, Intercession yamweya mutsvene ndeyekuti unorarama sei sekurarama kwakaita which Kristu. is Christ's life, Unova upenyu hwaKristu. and the death Rufu is a separate issue which we've all discussed now. inyaya iri separate zvatatodiscussa The reason why there's izvezvi. no focus on the life of Christ Maka pasina focus paupenyu hwaKristu is because that's the work of the Holy Spirit, ndeyekuti ndiro basa ramweya mutsvene. and that's all to do with righteousness by faith, Zvese izvi zvine chekuita nerighteousness by whether it's faith. fake or real. Whether ndeyechokwadi We kana don't kuti use the word isiri. fake, Hatichashandisi we vara use the rekuti word isiri. vicarious Takushandisa vara rekuti vicarious or substitute. kana kuti substitute. Yeah, substitute works if vicarious doesn't work. Because when Christ presents you before whatever Christ is going to present you before, Nekuti Kristu paachakupresenta pamberi pechii either chaachakupresenta Christ pachiri. stands in your place Either Kristu ndiye anokumirira or panzvimbo you stand yako in your place. kana kuti iwe unomira panzvimbo yako. And we all know Toziva tese that 99% of all Christians kuti 99% yemaKristu believe vese that you're not fit to stand in that place in the courthouse inotenda kuti hauna kufanira kumira panzvimbo iyoyo because you'll lose. mumatare So edzimhosva Christ is going to take nekuti your place unoruza. Saka Kristu ndiye anotora nzvimbo yako by substitution. sesubstitute. That's the death. Ndokufa. The substitution, that's what the death part is. Substitution iyi ndo pati yetiri kuti rufu iyi. But that's not enough. Asi hazvina kukwana. You have to stand in that defense box by yourself Unofana kumira mumatare edzimhosva aya wakazvimirira on your wega. own volition. And without the Wakazvimirira Holy wega. Spirit,
asi pasina mweya mutsvene, making your heart sing the correct song, uchiita kuti mwoyo wako uimbe rwiyo chairwo chairwo, when you stand at the judgment seat of God, you will not pass. paunomira pajudgment seat yaMwari hauzopasi. That's why you have to have Jesus and the Holy Spirit. Ndosaka uchifanira kunge ina Jesu uye mweya mutsvene, Because the death nekuda kwokuti rufu is a vicarious act, chiitiko chesubstitution. and the Holy Spirit's work Basa ramweya mutsvene is to turn that vicarious act into a living reality. kushandura substitution iya yobva yava a living reality muupenyu hwedu. All good? Zvanaka here? Okay. So, we discussed all of that last week, or we added a bit today. Saka zvese izvi takazvidiscassa last week tikawedzera zvimwe And then we nhasi. spoke about, I think it became the title, the angry God theology. Kwakuzotaura nemusoro wenyaya yokuti theology yaMwari vakatsamwa. A couple of people already said this today correctly. Vamwe vanhu vatozvitaura izvi nhasi zviri correct. They're not interceding to God Havasi kuinterceda kuna Mwari directly, zviri direct. because both God, Nemhaka yekuti Mwari, it's right here, zviri panapa, both God and Jesus vese Mwari naJesu are slaves to the law, varanda kumutemo, are slaves varanda or subservient. kana kuti vanototeerera. And what ends up happening, Zvinopedzisira and we zvakuitika, spoke about a parable by John Bunyan, tambotaura neparabhora John Bunyan, that the law becomes a person, kuti mutemo unozova takes munhu, on personhood. unotora personhood. And that's why it appears Ndo mhaka that zvichiradzika there's kunge intercession to a person, vanhu vari kuintasida kumunhu, because God is the judge, nekuda kuti Mwari ndiye but jaji, you don't intercede to the judge, asi hatiintasidi kuna you're jaji, subservient to the law. tinenge tichiteerera That's mutemo. where the intercession should really be. Ndo apo intercession inofanira kunge iri chaipo chaipo. Otherwise, Otherwise you get into a dangerous place tinosvika panzvimbo iri dangerous, where you have a wrong view of whom God is. apo unenge uine muono usiriwo God kuti Mwari in ndiani, some shape or form is upset with you because you're a bad person. wekuti Mwari neimwe nzira kana imwe Mwari anenge akakutsamwira nekuti uri Today, munhu akashata. Even in this movement, many people are still stuck in that ditch Nhasi uno kunyange movement ino vamwe vanhu vachiri vari stuck that they need mugomba to iroro, be helped out of. vanofanira kubatsirwa kubuda kubva mugomba irori. And we spoke about the sanctuary system. Zvakare tataura nesystem The yesanctuary. sanctuary system ends up running out of energy or steam. System yesanctuary inopedzisira yakupera moto, It loses its vitality, its life, inobva yapererwa neupenyu hwayo, and ends up becoming a corruptive force yopedzisira yava force ine corruption mukati, because it teaches that God is angry with you nekuti inenge yakudzidzisa kuti Mwari if you akakutsamwira don't perform correctly. kana ukasapefoma chaizvo chaizvo. And it's all based upon this idea of what you're allowed to do or what you're not allowed to do. Zvese izvi zviri based nepfungwa iya yekuti tinotendeedzwa kuita chii uye chii It's all about this chatisingатendedzwi kuita. rule-based system. System iya ingori yemarules chete. And I know this is so Ndoziva kuti izvi ndizvo because this zvazviri, sanctuary system, nemhaka yekuti system which yemusanctuary was iyi for all good intentions, yanga ine maintentions akanaka, which ends up doing a disservice to people because they don't understand it. inopedzisira isingachaiti service yakanaka kuvanhu nekuti vanenge If you're vasingainzwisisi. not careful, Kana usiri careful, I'm not saying we have fallen into the same ditch. handisi kuti tadonhera mugomba rimwe chete iroro, I don't think we have. handifungi kuti takadonhera, But if you're not careful, asi kana usiri careful, people look at the vows in a very similar way. vanhu vanotarisa mavows nenzira yakafanana The naiyoyo. way they approach the vows Nzira yavanoaprocha nayo mavows is based upon this
angry God theology. iri maererano netheology yaMwari vakatsamwa ivava. If I eat this thing or live this way, Kuti ini ndikadya chinhu ichi kana ndikararama nenzira iyi, will I be punished? ndichapanichiwa here? Will God be upset with me? Mwari vanonditsamwira here? Is it salvational? Zvine chekuita neruponeso here? Is it salvational to do country living or not? Zvine chekuita neruponeso here kuti ndiite country living kana kwete? Is modesty salvational? Modesty ine chekuita neruponeso here? If you find yourself asking those questions, Ukazviwana iwo uchibvunza mibvunzo yakadaro, then last week's study and today's conversation is for you. then chidzidzo chevhiki rakapfuura nenhaurirano yanhasi ndezvako. I would argue you have a fundamentally wrong idea of salvation. Nekuti ndinoagiwa kuti une fundamental idea iri Worse wrong than that, you maererano have a wrong model neruponeso. of who God is. Zvotoita wese uine model iri wrong yekuti Mwari ndiani. And you got to that wrong place of God. Panzvimbo iyo yekuona Mwari zviri There are wrong some wakaisvika, bad actors in the world. nekuti pane mamwe maactors We vari call them bad pastors, munyika. Tinovadaidza tichiti especially the mapasta, Adventist ones. nyanye vechisabata. But to be kind on them, Asi kuti tivanzwirewo To be kind. tsitsi, kuti tinzwe to tsitsi be kind kwavari, to them, tive kind kwavari. it's not quite their fault. Haisi mhosva yavo yese Because they got all zvachose, their bad ideas from inspiration. nekuti maideas ese akashata avo vakamaona And that's why kuinspiration. this movement focuses so heavily upon, we'll call it logic or methodology or rules, Ndosaka movement ino ichizonyanya kufokasa zviri heavy to palogic stop you falling into kana those ditches methodology kana marules, kuti usadonhera of mumakomba iwayo literal reading, ekuverenga zvinhu zviri because it literal, warps and damages your brain. nekuti zvinopidigura nekukanyanisa pfungwa dzako. Any questions Pane ane mubvunzo or here thoughts? kana pfungwa? Sophie? Sophie? I try for myself to make a resume Good. of what you have, of your conclusion. Ndiri kuzama kuzviitira reasoning yeconclusion yamatipa. So the study is about respect the law of life, Saka chidzidzo ndechekuti ngatiremekedzei mutemo weupenyu. maybe I'm saying straight away, but Pamwe ndichangozvitaura zviri straight Oui. away. je peux. It's hard in English. Muchirungu zviri kundiomera. Le point de l'étude, The point of the study Point c'est qu'on se yechidzidzo trompe ichi is that we are mistaken ndeyekuti si tine on mistake. veut, si on réfléchit à un Dieu qui veut nous punir en quelque part. if we think about a God who wants to punish us. Tikafunga Et on devrait nezvaMwari plutôt se vanenge vachida focaliser kutipanisha, But we should more focused on kuti tinofanira Enfin, ce kugara que j'appelle- takafokasa, ce que j'appelle les lois, les différentes lois de la vie we should be more focused on what I call the laws of life kuti hatifaniri Que kunyanya Dieu a kufokasa mis pane en place. yatikudaidza That ichiti God put mitemo in yeupenyu. place. parce que ce sont Oui, elles qui, Mwari qui akaisa garantissent la vie en panzvimbo. quelque part. because those rules guarantee life. Nekuti mitemo iyoyo inotiporomisa Sure, upenyu. I like that Hongu answer ndofarira mhinduro iyoyo or that summary. kana samari iyoyi. Anybody else? Pade mumwe zvakare here? Alors, comme je n'étais pas là au début, So I was not here at the beginning. Ndansiripo Peut-être pano que- pekutanga. il y a des choses que j'ai sautées et que So maybe I missed some informations. mais Saka par rapport pamwe à ce ndakarasikirwa que neimwe j'ai information. entendu, But regarding what I heard, je vais Asi maererano m'exprimer. I nezvandanzwa. didn't hear it. Say that again. I missed a part of the study, but regarding what I heard, Ndakarasikirwa nechimwe chidzidzo chacho asi J'ai maererano j'ai compris en nezvandakanzwa. fait que
ce n'est pas Dieu que l'on doit viser lors d'un jugement, But I understood that we should not look upon God regarding a judgment. asi Mais la ndakatonzwisisa loi. kuti hatifaniri But the kutarisa law. mwari maererano nejudgment asi tofanira kutarisa mutemo. cependant, tu viens de dire quelque chose qui m'a un peu interrogée. But you said something that questioned me. Tu dis asi mataura que chimwe chinhu chaita kuti ndizvibvunze si mubvunzo. je mange quelque chose, si je fais quelque chose, Dieu va me punir. Because you said if I eat something, if I do something, Kuti God would matimi punish me. ndikadya chimwe chinhu Et c'est que je n'aurais pas mwari vanoita zvimwe compris en fait vanondipanicha les messages qu'on a eus avant. So if you say this, it means that I didn't understand the message that we had previously. kana muchitaura izvi zvinoreva kuti handina kunzwisisa meseji yatanga tiinayo kumashure. Donc, oui. Donc, je dois me comporter malgré tout selon ce que la loi dit. So I need to act regarding what the law says. Sorry, say that again. Saka I need to act regarding what the law says. ndofanira kuekta maererano nezviri kutaurwa No, nemutemo. it's not you. It's the echo. I heard that. Ah, En fait, je dois agir pour ne pas avoir mauvaise conscience et me dire que je vais être puni. Je dois agir. so I need to act. Saka ndofanira kuekta Si je dois agir et ne pas avoir une mauvaise conscience par rapport à ce que la loi dit, So if I need to act to not have a bad conscience about what the law says, saka je dois nachifanira donc kuekta me conformer à ce que la loi dit. sava so I need to nebad conscience conform yekuti myself mutemo to what unoti the law says. ndofanira kuzvikonfoma nezvinotaurwa Is there a nemutemo. question in anything Yes. that you've said? Pane zvauri kutaura apa pane mubvunzo here? Oui. Hanzi Just state the hongu question simply. chingotaura mubvunzo wacho zviri simple. Est-ce que si je ne dois pas Est-ce que si je ne dois pas, par rapport aux questions que tu viens de dire, est-ce que si j'ai mangé quelque chose ou si j'ai agi de telle sorte, So regarding the question you asked, like if I don't eat something, if I don't act this way, pour Maererano ne nemubvunzo pas wamabvunza avoir wokuti ne pas ndikasadya avoir chimwe peur chinhu d'un ndikasaita jugement, nenzira to iyi not be scared about the judgment. kuti est-ce que je ndisatya dois, kuti rutongo pour cela, ruchakudii. est-ce que je dois me comporter par rapport à ce que la loi dit? So do I have to act regarding what the law says? Saka ndofanira kuekta here Is that the maererano question? nezvinonge zvichitaurwa nemutemo. Is your Ndomubvunzo question, do I wako have to here obey the uyu? law? Mubvunzo wako ndewekuti ndofanira kuteerera mutemo here? Oui, pour ne pas avoir à me poser ces questions que tu viens d'énumérer. Yes, so I won't have to ask myself those Hongu questions that kuitira you kuti just ndisazozvibvunza mumibvunzo iyi yamabva kutaura. La question c'est quoi les questions qu'il a dit? Tu as dit, si vous mangez quelque chose ou si... You said if I eat something, maybe I will be like, oh, maybe I will not be saved. Ndikadya I chimwe said- chinhu pamwe handizoponeseki. That's how Ini many ndati people approach religion. ndo vanhu vakawanda muapurochere wavanoita I never gave religion. my opinion at all. Handambobvira ndapa opinion yangu I zvachose. commented on how people behave and think. Ndakomenta kuti vanhu vanobhehevha sei uye vanofunga sei. Maybe I missed something. Okay. Pamwe pane I chandamisa. want to make sure I never Right. made any statement of my belief. Toda kumeka sure kuti handina kumbotaura statement yezvandinotenda inini. I just dealt with the passage. Ndangodhila nepassage. Based upon the passage, Maererano nepassage yacho pacho it zvayo. seems to me Zvinoitika sange that kwandiri what we're being taught kuti by zvatiri God's prophet kudzidziswa nemuprofita is waMwari that it's the law mutemo that Jesus and the Holy Spirit uyo Jesu intercede namweya to. mutsvene vanointasida kwauri.
Because if they intercede to God, nekuti kana if you vachiintasita look at kuna the Mwari, definition of intercession, katarisa definition yeintercession, it means the person is not happy with you, zvinoreva kuti munhu which wacho we haana kufara define newe. as being angry. Zvatiri kutaura tichiti If you ndokutsamwa. do wrong, Ukaita chakashata chete, if you fail, ukakundikana, if you don't come to the standard, ukasauya kumastandards, then you need to have intercession. then unofanira kunge paine kupindira mukati. We know that to be true, Izvozvo because tinozviziva if it were chiri not chokwadi. true, Kuti dei changa chiri Jesus' chokwadi, death would have been meaningless. And several of us have explained why the death was necessary. kufa kwaKristu kwaizova meaningless. Vakawanda vedu vatsanangura Some kuti even sei gave a rufu quote. rwaro ruri necessary. Tosaka tatopa The wages quotation. of sin is death. Vamwe vatomboti mubayiro werufu So wechivi if rufu. they're going to intercede Saka kana vachizointasida on your failure, mukukundikana kwako, the question is, mubvunzo who's the ndewekuti target of that intercession? target yeintercession iyi ndiani? And I mentioned the story from John Bunyan last week, Vhiki rakapfuura ndakataura nyaya yaJohn because Bunyan, that author of that nekuti book munyori webhuku iri makes it really clear anozviita kuti zvijeke that the person who is angry kuti munhu akatsamwa is not the one that sits over the law, haasiriye anogara pamusoro pemutemo God. Mwari. It's the law, Mutemo wacho the law pachezvawo. that is angry. Mutemo ndo wakatsamwa. And the reason for that in the parable Mhaka yaizvozvo muparabho is that the law doesn't understand empathy ndeyekuti mutemo haunzwisisi or empathy sympathy, kana kuti sympathy or what we might call mercy. kana kuti zvatingadaidza tichiti The law mercy. has no mercy. Mutemo hauna tsitsi, It cannot have mercy. haugoni kuve netsitsi. And I don't know if that troubles people or not, Izvi handizivi kuti or if that is zvinotambudza settled vanhu here kana kwete, science, if you want to call it settled religion for you. kana kuti chiri chitendero chatosettled kwauri. Give an example. Ndapa muenzaniso. Your cells Imi have pachezvenyu no mercy. hamuna tsitsi. They are just like the law. Zvakangoita senge They mutemo. get angry Mutemo unotsamwa when you do wrong, pamunoita and they're zvakashata. merciless. Vanenge vasina tsitsi. Your cells. Macells If enyu you smoke, ukasvuta iwewe you say to futi your cells, mukazviti iwe I kumacells like ako smoking. macells ndinofarira Fun. kusvuta ini Please have mercy on ndinonakidza me. ndinzwirewo katsitsi Don't turn cancerous musaita kensa so I can keep on enjoying myself. kuitira kuti ndirambe What will your ndichingoenjoy. cells say to you? Macells enyu anoti No. kudii kwamuri, No mercy. anoti What we're kwete gonna handisi do kukunzwira tsitsi, Is zvanichangoita get angry and ngotsamwa punish you for smoking. ndokupanicha nekusvuta kwako. So if that parable resonates with you, Saka kana parable iyi just transfer that ichienderana over to the newe, subject that we've been speaking about with respect to the law. chingozvitransferai kuchidzidzo chatachitaura nezvacho maererano Now your nemutemo. doctor Uri will doctor, be very merciful. doctor vako sorry, doctor vako And say, vanenge vachikunzwirawo Let's try tsitsi and kuti fix the haa problem. ngatimbosamai kugadzirisa Let's dambudziko try and iri, sort it out. ngatisamai And kuzvigadzirisa. they'll come up with all manner of medical interventions or protocols. Vanobva vauya nemamedical kupindira kwese kwemedical Kind of like how God is. zvoita sekunge ndo But your zvinoita body Mwari, asi muviri has wako no mercy upon you. hauna tsitsi You, pamusoro pako. the inner person, if we call it that. Iwe munhu wemukati kana In the same tikazvidaidza way the tichidaro, law doesn't. nenzira imwe chete zvazvinoitwa naye Any nemutemo. comments? Pane ane comment here? Eldest. Oh, who first? Oh, who's first? Oh, 5 minutes. We've got 5 minutes, yes. Je voulais juste demander qui
I just wanted to ask who made the law. Who made the law? ndachida You got that? kungobvunza kuti ndiani akagadzira mutemo. Which one you going to go for? Okay, let me ask you a question back. Rega ndikubvunze mubvunzo wako. Who made the law of the body Ndiani akagadzira mutemo is the wemuviri? person who made the body, Ndiye munhu I akagadzira would muviri. suggest. And who Ndokusajesta would you think kwangu. that would be, in your Ungafunga opinion? kuti ndiani iyeye? Sekufunga God kwako. created my body. Mwari So ndiye if akasika God muviri created wangu. you, Saka kana Mwari then the akakusika, laws of your body, then mutemo wenyika yako, created? wemiviri yako, so Mwari in the akasika. context of what I said a moment ago, Mucontext yezvandataura moment I blame yapfuura God. iyi, ndingatoblema Mwari. No. no, I would blame God. I'm saying. Kwete. Inini ndinotiri kuti God is ndinoblema Mwari. responsible Mwari anenge ari for not responsible allowing my cells to nekusatendedza let me have macells angu fun, kuti ndive without consequences. ndichifara chaizvo pasina because that's what I want. maconsequence. Nondo I zvandoda. want fun without consequence. Ndoda kufara pasina Is that maconsequence. what do you want? That No. Unoda you izvozvo. don't. No. Hanzi kwete. I Haudi. do. Ini I ndoda. like to do things, explore things, have fun Ndoda kuita zvinhu ndichiexplora without ndichiva any nefana consequences. pasina And, maconsequence. but you like consequences. Iwe unofarira No, maconsequence. no, I'm aware of the consequences. Kwete ndoziva Would you like to live a maconsequence. life without consequences? Yes. Ndaurarama upenyu usina So we're the same. maconsequence here. Alright. Saka dzakafanana. So you don't like law. Saka ufariri mutemo. I like the law, but Ndofarira I mutemo. know that Asi I'm a ndinoziva sinner. kuti ndiri Do you mutadzi. prefer? I don't know Unoprefer what here? your lust is. Handisi Let's kuti pretend. last yako chii. Saka Do you tombonyepedzera prefer kuti coke or punishment? unoda here kokora kana Oh, punishment. none of those. Pretend that you like Hapana coke. chandoda pazviviri. Tomboti unofarira kokora. Okay. Do you prefer coke or punishment? Unoda here kokora kana punishment. La cocaine. Coke, yes. So why do you Hanzi say you like kokora. law? Saka sei wati unoda It's the law mutemo. that punishes. Mutemo ndo Yeah, unopanisha. what I wanted to ask when c'est que is that God made the law. So Ndaida kubvunza if ndikuti Mwari ndiye we akagadzira disobey, mutemo. Saka kana only God tikasateerera can forgive Mwari us, chete ndiye anogona kutiregerera. and not the law itself. Kwete mutemo pachezvawo. I agree. Ndotenderana The nazvo. point of our discussion Asi pfungwa is not about yenhaurirano yedu forgiveness. haisi It's about the yekuregererana. consequences Okay. of fun. Okay. Consequences efun. Your doctor can forgive you for smoking, Dokta vako vanogona kukuregerera but kuti you're still going wasvitako, to suffer. asi uchangozotambudzika still. Yes. Forgiveness doesn't sort out the problem. Ruregerero harugadzirisi problem yacho. Yes. If we go back to John Bunyan, Tikadzokera kuna John John Bunyan Bunyan. says, John you can get Bunyan to heaven, anoti unogona kusvika no kudenga problem. hazvina dambudziko. But some people get to heaven with a limp. Asi vamwe vachasvika kudenga ikoko vachikamhina. Some people go to heaven blind Vamwe vachaenda meso with all akadzivira manner of defects. vaine madefects And we don't believe that. akasiyana-siyana. Isu And hatitendi if you don't izvozvo. believe it, Kana I usingatendi think you're izvozvo wrong. ndofunga The kuti uri damage wrong. that you do now, Damage yaunoita nhasi uno you'll carry with you into eternity. uchaitakurana nayo And people nekusingaperi. who don't believe that live in a make-believe world, Vanhu vasingatendi mazviri vanorarama munyika In my yekunyepedzera. Ndokufunga I'm kwangu. not just talking about if you have a broken leg, Asi kungotaura nezvekuti kana uine gumbo rakatyoka kwete. but if you get ill, Asi that ukarwara illness affects you mentally, emotionally, and spiritually. Yes. kurwara ikoko kunokuaffecta mentally, emotionally, And that spiritually. effect
izvi zvinoafekta that harm you'll take into heaven with you. zvakuafekta izvi zvakukuvadza uchaenda it's- nazvo kudenga. I'm not God, so I'll just say it this way. It's not easily repairable. Handisi Mwari, asi ndichangozvitaura nenzira iyi, I actually believe it's not repairable. nyore. Ndototenda kuti If you think hazvigadziriki. I'm wrong, Asi kana then we'll chifunga just kuti go, ndiri it's not wrong, easily repairable. tongoti You can hazvigadziriki. get to heaven fine. You unogona can be kusvika happy in kudenga heaven. hongu. Wotofara You can chaizvo grow. kudenga. You Wotokura. can get healing. You Wotowana can forget the past. healing. But the Wotokanganwa scars zviri kumashure. don't erase as easily as you think. Asi mavanga iwayo haangodzimi zviri nyore sekufunga And you don't kwaunoita. catch up Ende hauzobatani nevamwe. with the people who are ahead of you. Haubatani We all nevamwe grow vari in pamberi heaven, pako. Tese togona kukura kudenga. but you're not all on the same level. Asi tese palevel Law is yakafanana law. tese tese. Mutemo. So I don't need, you tell me when to stop. I Saka have to stop mondudza now. kuti tomira papi. But before I stop, Ndakufana kumira. I just Asi take one more ndamira. question. Ndichangotora I don't know mubvunzo your umwe name. chete. Handisi zita rako neurombo. And because you just come in, so I thought I'd give you an opportunity. Joanna. Wabva kupinda saka ndafunga kuti ndokupa mukana, Johanna. J'ai pas l'impression d'avoir bien compris I'm not sure that I really understood le dernier passage là. Handisi kuti the last passage ndanyatsonzwisisa you here. said. La Bible dit que Passage yamapedzisira kutaura. au ciel il y aura plus de souffrance, Bible says that in heaven there will be no suffering. mais de ce que je comprends, Bhaibheri rinoti kudenga kune kusina kutambudzika. ce que je crois avoir compris, ceux qui iront au ciel But I think I understood that those who will go to heaven iront avec leurs Asi ndofunga kuti cicatrices, donc ndanzwisisa leur, kuti vanoenda kudenga. leur cancer. so they will go with their scars, so with their cancers. Est-ce que c'est ça? Vachaenda nemavanga avo nemakensa avo. Est-ce que c'est ça? Is that it? No, I'm not This talking about really. cancer. Kwete You get new bodies. hazvitanezvekensa. Tichava nemiviri mitsva. But what I'm saying is, Asi zvandiri kutaura physical ndezvekuti illness here, illness iri physical relationship pano, damage here, damage yeukama pano. someone beats you up, Mumwe munhu someone is anokurova. verbally abusive to you. Mumwe munhu anenge ari Whatever the abusive scale verbally of kwauri. damage is, Zvisinei it nechikero doesn't just chedamage remain yacho. in your physical body. Hazvingoremaini chete muviri Your wako physical uri matrix maphysical is so matrix ako intertwined with you. akatorukana We'll just call it zvakanyanya your brain, zvakadaro but it's not newe. quite Ndongoti brain yako asi hazvisi correct chaizvo The chaizvo. inner person, Munhu wemukati they're so meshed together, zvakanyanya kurukanwa damage pamwe one, chete. Padamage the other chimwe gets affected. chimwe chacho chino And when we get to heaven, the patinosvika inner kudenga person is wemukati extracted from this body that you have, anodzorwa kubva we'll call it mumuviri this wauinawo cloud, uyu. Tongoti and it gets iri put gore into a new body. opinzwa mune muviri So mutsva. there's no cancer or diabetes there, Saka mumuviri mutsva umu hamuna cancer hamuna but you, diabetes. this Asi spiritual iwe, entity, uyu munhu ane got wespiritual scarred uyu by wakakuvadzwa whatever happened in your life. pamavanga nezvakaitika muupenyu And hwako. those scars you take to heaven with you. Mavanga aya unotakura They kuenda nawo don't kudenga. easily get rubbed out. Haakudzimiki zviri nyore. Over time, the pain is lessened, Mukufamba kwenguva marwadzo acho but anozopera, you're still the same person. asi unoramba ungori munhu Some mumwe chete scarring you can't avoid mamwe mavanga haugoni kumadzivirira because people hurt you. nekuti vanhu vanokukuvadza. Time and chance happens. Time nechance zvinoitikawo. You get involved in an accident that's no one's fault. Unopinda muaccident haisi mhaka yaani Those zvake. things you can't deal with. Zvinhu izvozvo haugoni There are kudhila other nazvo. things Paiva that we nezvimwe do zvinhu to ourselves. zvatinozviitira We hurt pachizvedu. ourselves. Tinozvikuvadza tega. And when you do that, I'm Paunoita saying, izvozvo ndiri kuti suggesting,
You don't just harm your body. haungokuvadzi muviri wako, You hurt your spiritual being. unokuvadza munhu wemweya ari And that gets iwe, taken into heaven. ende zvinoenda nazvo kudenga. That's all I'm saying. Ndozvega zvandiri I'll give a kutaura. silly example. Ndichapa muenzaniso Have a bad usiri. diet. Idya chikafu chakashata. Now, not all illness is your fault. I don't want to blame anybody or make it so simplistic. Hazvisi zvirwere zvese zviri fault yako, handisida kublema ani kana But kuzviita kunge today, zviri nyore kudaro. Asi nhasi most uno, people will say that diabetes is a lifestyle disease. vanhu vakawanda vanotaura vachiti diabetes idisease There yekurarama is some kwedu. genetic component to it, but on the vast majority, especially type 2 or adult onset diabetes, is Pane lifestyle. magenetics aripo hawo, asi yakawanda yacho especially type 2 yevanhu vakuru lifestyle. So you might say, Saka unogona kuti iwe eat to get diabetes, unogona kudya wowana eat, drink and be diabetes. merry because tomorrow we die, Ndodya zvangu ndofara nekuti mangwana still go to heaven because ndoenda it's not kudenga sin. nekuti hachisi At least chitema. it's not sin to death At least hachisi chitema to become chinouraya diabetic, kuve and I'll just diabetes. get a new body in heaven. Ndongova hangu And everything nemuviri will be mutsva good. kudenga. Hazvinhu What I'm zvese saying zvinenge is, zvanaka. Zvandiri if kuti you taura ini bring, ngezvekuti if you become diabetic, ukava whether it's nediabetes your iwewe, fault or not, ingava mhaka it yako kana affects kwete, you at a spiritual level. zvinokuafekta Your inner palevel person gets affected, spiritual. Munhu wako wemukati and that anoafekted. affected inner person Wemukati uyu in a brand new akaafekteka disease-free body woiswa mumuviri mutsva will usina carry the scars of that zvirwere, diabetes that you had. anongotakura mavanga ediabetes yawanga uinayo iwewe. You can't do that. Can't do that. You can't do that. Haugoni kudaro. Sorry, I was going to won't our spiritual being forget about the past? Ko spiritual being yedu haikangamwe here zvekumashure. I didn't hear the word something the past. Our spiritual body will forget about our past, our Muviri wedu life on uri earth. spiritual haukanganwe here upenyu hwedu If you hwepano forget your pasi. past, Hanzi kwete. Ukakangamwa when you past get to yako, heaven, you won't know who you are. paunosvika kudenga hauzozivi kuti uri ani. Like amnesia. Senge zvinoita You'll forget who your hangamwa child dziye. was. Unokangamwa kuti But forget mwana everything wako will ani. be renewed. Haungoni kukangamwa The zviri only thing kumashure. that gets Iyati, renewed zvinhu zvese zvichavandudzwa is zvikanzi your body. chinhu chega Your spirit chichavandudzwa, does not get muviri renewed. wako, mweya wako That's what we just hauvandudzwi. learned Ndo in zvatabva all of this kudzidza study beforehand. muzvidzidzo zvese izvi zviri Oh, it's kumashure. scary. We'll end on that Zvinotyisa. note. Topedza Oh, ipapo it's scary. kana kuti iye Or ati zvinotyisa, it's serious. ati kana Let's kuti pray. zvinotyisa kana kuti zviri serious. Ngatinamatei. Sorry. Holy God, we thank you. Mwari vatsvene We ask tinokutendai. and pray that you would give us serious hearts Tokumbira nekunamata kuti mutipewo mweya iri for a serious serious subject. pachidzidzo chiri The idea serious. of how we live here on earth Pfungwa yekuti tinorarama sei pano pasi may not be a subject of life and death. inogona kunge isiri It doesn't make you subject yeupenyu angry kana what we rufu. do, Hazvikutsamwisei kuti tinomboitei, but whether we live for good asi or for tingararamira indifference, zvakanaka kana kuti tirarama tisina basa help us nazvo. to understand the plan of salvation Tibetserewo and kunzwisisa understand zano that there are reruponeso consequences for everything that we do. nekunzwisisa kuti kune maconsequence kune zvese zvatinoita. Help us to adjust our relationship with you Tibetserewo kuadjusta ukama hwedu nemi so that we become more attuned to your voice speaking to us, kuitira kuti tigova more attuned
zwi renyu pamunotaura so that nesu we become more comfortable in your presence kuti tigova more comfortable and that we muuvepo find hwenyu pleasure in the things that you find pleasurable. tigovawo nepleasure muzvinhu zvamunowana As we zviri come closer pleasurable to you, kwatiri. we Patinoswedera can't help pedyo but come nemi closer to one another. hatingagoni asi What a kuti beautiful tive tiri plan you pedyo have laid nemi out for us. nemumwe wedu. Plani yakanaka Jesus' name. yamakatiitira Amen. muzita raJesu. Amen.